Yeah, see me. Born of style. Ayo amawana ya boys. Baba muona tapoa bima. Bano wafungo tichiri murima. Ava tapoa Benz. Ndakura vachitenda tenzi ha boys. Rugaya nobudisa musodzi boys amawani. Boss Huggins. Mutara wangu wekwaMurombedze. Anoita sema hardware. Angotaiwa Mbida kunetsa ndiwe. Boys ndabuda musodzi boys. Benz. Ndapinzwa muBenz naBoss Huggins. Andina winzi. Ndafraya unge minzi. Apa iwo wajaira kufraya beans. Handimgoda. Mawada ya ayo mtara. Boss Huggins. Big up on yourself, Mbida D. Yeah man. Boss Huggins. Yeah man. Ndo chimtara changu ichi boys. Pamurombedze. Yeah man. Respect mtara. Boss Huggins boys wangu vanipinza muBenz. Andandaumirira nechipo chako. Pakapuwa bhima papa. Vanhu vakafunga kuti uri murima wakadzima. Asi apa ndapuwa Benz. New one. Brand new. Aiwa handikuramba ndichitenda Mwari boys wangu. Zimudhanso mawani. Handiri kunzwa munhu anotaura nezvezimudhanso kuti. Handida kuti zimudhanso aite. Aiwa ndikuite hazviite. Boys wangu. Mawani. Boss Huggins. Kana hardware yenyu mudhara ndikuti aiwa Mwari ngaawedzere. Kana ari marata. Anyatsoita marata ta. Yeah, sini. Pa. Saka hapana boys wangu Boss Huggins asvita hapana return. Return yawe ndo ndikutovapa yekutoti chatoita marata ta. Uri mudhadhadha kunosvika kuCanada. Kudhara makabhona mapafadha. Maradza kuti munorova vanhu nemubhadha. Saka ikiriki dhadhadha. PaMurombedze hapana mapenzi. Panopuwa vanhu mapenzi. Iwe hatisi mugwenzi. Ndapuwa chanzi chimukomana chemhanzi. Hapana panoita chanzi chimpanzi kana kuti maranzi kana kuti mabhanzi. Ndikungoti mafanzi. Bozi ndo vakandipa chanzi. Musati hanzi kana kuti chichichi. Lebo ndakurova rese. Aiwa pandakarova rudhu. Musagara ndiri rudhu. I'm not a rude boy. Asi ndiri munhu ari good ndosaka ndapuwa Benz. But zvese tingaita kuti mafanis but enough respect Boss Huggins. Aiwa mutare. Apa mandipa upenyu. Munondipa mbanje mudare. Hamupe magetoisi mbanje mimi. Munopa magetoisi mota dzekufambisa. Hakuna kwandichanza ndisvike. Enoti kuLondon munoona ndifonera ndouya neBenz. Kutaurira kuti ndosvika paLondon nayo dzoti. Mawani. Iyi dzoti. Chibvunza bloti. Handidi kunzwa anodhisa true sport. Boza apa mawani. PaMurombedze. Aiwa respect ndaende. Dada. Respect. Born up.